Otaura first name yake, surname yake nemutupo wake. Umu ndo mune mheni, umu ndo mune mheni. Apedza kutaurira, ndomupa banga rangu inini. Osimuka odaruka panapa, haidarukwi nhando. Ukadaruka uchinyepa mheni apa. Paanobata banga iri achitsanangura kuti ndakatadzirwa naPoshia, akatora murume wangu akandidai akandidai, Poshia ndoda kuti arohwe nemheni. Ini ndo pandinorowawo chii? Pandinorowa dende rangu. Mheni yobva yananga kuna Poshia. Kana zviri zvekunyepa izvo wataurira izvozvo, mheni iyoyo ichisvika kuna Poshia inoda kutanga yaziva kuti chokwadi here akazviita here kana kuti kunyepa. Asi inini ndanzi enda undodini, wondouraye. Inodzoka futi pamba pako yosvika mwana wako obva afa. Wanyepa, wakuchidzwa haa sekutora haa madhiri yakadhakwa haa hapana zviripo haa. Wakanyepa. Saka sekuru tomboti tiri kuona uri padhuze nemugwagwa, zvichida pamwe pane vari kungodarikawo, vana vari kungofamba, vosvika wobata banga iri. Chii chinoitika? Hapana chinoitika nekuda kwekuti wana vadiki. Ehe, community tinoiziva, hanti vanoswera vari mumwe vachitsvaga ng'ombe, vachifudza ng'ombe. Ndozvandandibvunza. Tinozviziva kuti wana vadiki.